kuri atava nayo nhasi unoyu atava nenguva yakanaka kubva na3 kusvika pano dzino nguva tichidzidza nekuzonzwa zvakawanda amanengene nauya lenati dembo nebarura express vateereni rakada kuzotaurawo ne vangakubata panamba dzipisa Innocent Mijuntu ndiona vanhu vatinodzikumbira kuno haikona kukubvira ndida kuti pekutanga ndida kungoti nditende vatsigiri rambai makatsigira manzwa zvataurwa nemwana wangu tendai kuti ane zvaari kuronga vanoronga vakaronga vanouya ndiona mudhara todi tobatsirana. Ininiwo ndine chikwata chezare vanhu vanoziva yezvino ialbhamu rechi24 iroro ramanzwa rakanzi dengu. Pane mamwe achauya akati wandei ndoda kutenda hangu vatsigiri kurambai makatsigira mukaona mashows edu huyai tinotoridza malive shows tiri kutorova kutenderera Zimbabwe yese. Mukaona tendai achiitawo live show supportai, mukaona Mijuntu achiitawo live show supportai, tinotenda. Namba dzangu 0772 545 340 0772 545 340 ndo panoti Innocent Mijuntu